Kalito baba njoli munhu wandakangwara kumberengwa kuti nyaya dzevanhu ndodzida nyaya dzevanhu ndodzida mara right tazosvika pane imwe nyaya nhasi yandatsvakurudza ndikatsvaga kuti ndione kuti seweekna vari kupa vanhu mota nefamily yavo vakagara zvakadii ndobva ndatsvakurudza ndobva ndaona kuti seweekna nemukadzi vakadhivhosa kudhara havasi vese havana mukadzi muchinda uyu saka mukuzotsvakurudza kwandazoita ndichizotsvaga ndida kuti ndizive kuti chii chakaitika ndaona kuti mukadzi ane zvaakatobata pakubata kwaseweekna vanotaridza kuti vane mishonga yavakabata saka mudhara mumba havasi kushanda seweekna mumba havachashandi seweekna haichashandi mudhara uyu saka panotaridza kuti vakangokwanisawo kusangana nemukadzi makore 3-4-5 years back pavakaita zvavo vana ivavo vakomana 2 ndo pavakaguma mudhara wedu aguma akazongoita munhu murume I think kana zvichitaurwa zvinotaridza kuti vane chinhu chinotovaita murume chichivaita murume kudaro ndo chinoita kuti vaite mari so ndine kamwe kainformation kana kuti picture ramunogona kuona mugodziverengera muone kuti zvandinotaura ndezvemashuwa izvi kuti seweekna vane nguva vasina mukadzi ari kuita zvaanoda ivo ari kuti zvaari kuda saka chenjerai motikari dzamuri kutora idzi aumwanaka ndarava pasi nevabakali vavanjoli munhu wandakangwara kumberengwa so please guys kana maona nyaya iyi kuti mugone kuramba muchiwana mamwe mazinformation mamwe akangowanda so manyai kucomment section munokomenda mosubscribe kana musati masubscribe mobile notification bell then mogara muchiwana mamwe mazinyaya so izvo zviri kuitika mukati munyika yedu muno ndatenda zvangu nababa Kalito baba Njoli munhu wandakangwara kumberengwa